Chamakanda, Taifuratira mhandapanda yeguta raMasvingo, Tovesera takanange kwakaradzikwa madzitateguru edu, Chamakanda tovuyoko, Tande nezhira yeJoni tichisesedzana namakomo, hova, nemikonde, Topfuvura paBhuka nepaBhati kusvika tati pfacha paSese, Chidhorobheni chokwedu chakatarirana nechikoro chinhohi pazhara. Pindikiti tochikwazisana nezviso zvouko kuti vazvizive kuti kwauyiwa. Dzvamu pazvituro iri nhetsu-tetsu yavamhari vachiuya kuhotichingamidza. Veuno hevo izve munohwaira here? Todero tichidzisa zvakadengesegwa. Tinohwaira kana imuchihwairawo. Titure munotireiko? Hawo magwiri namakuzungu zvabve kuchirumbi. Venjere poridzwa mavoko nemhetegwa tichishuzha navana magokoko. Tonyangarika toti fambe totsauka tisati tasvika paguhudza. Tosara tonanaira muhuruva shoko rangu rirasvika paruvazhe rwedu kuti zvikuku zvechikaranga ngazvife. Tigere mujinga mechikomo chinhohi Chamakanda. Takakombewa nemikwakwa, mitamba, mishuku nemigwadlava, magavakava namadhorofia iriyo mishonga yezvipfuwo zvedu. Tawana yafazhaira hobvu ichiperekedzwa nechipoto hai. Yedenga izegwe inongova batai kushereketa mupfumvudza. Hurudza kuminda dzichikavira mabagwe nyemo nenzungu. Madzimai achifusha mbeva haro gwahwarara namajuru. Vashumi vosara vosvika rukweza gwanguri gwashinyira. Gare husvu mudenga wa. Nyeredzi kunga nduma sengoda ino yaiziva nemugandi warambuya vangu. Navaya vanozviti havazisi kumutsa mafupa amadzitateguru avamwe, so vasingazvizivi kuti mhaka haikumbigwe sesadza. Mvura yakati tucha unongohwa nomuimbiro woita matacha. Madzetse achisvusvudzira mapuruurawo mujachacha. Zvichidavirana novutunga, makugwe namadzvatsvatsva. Toti mbombombo takateerera mimbiri yokwegura. Zheve takateya kusvika taichiuyai mudhle. naRonika wakauya achichimhandara kuochengeta mbuya vachi vapenyu. Gare wadovawo nezvikuru zvigerapo zvichimunyungira manyaradza vana. Gwirigwidi mubikiro torichafanya tichikuya makodo esvikuku samamera. Gurungundyu nehuro kusvika tariti tsvai. Ziya mukoto masvusvu gahla mavoko bubu. Zvaihwa hatichagari. Koi hoyo mutetenegwa nomufusha worude wokundobika masvika. Toti zvaonekwa mugare kure nomoto. Chisarai.